akatozobva atozoita zvandakatozoona nemaziso chaizvo. Kuti akasvika pakutengera mudzimai wangu bhurukwa remukati zvokuti handichatonzi murume achiva mukadzi wemunhu kana kuti achiva mukadzi anosvitsa mashoko kumukadzi. Pavakasvitswa mashoko pane pavakazodanana here mukadzi wenyu nemurume uyu? $5 ipapo panga paine nhamba ndo pandakazovafonera ndakati $5 ndeyechii yamandipa nenhamba dzefoni zvakanzi ndiri kukudai amemukuru. Ndakati inini handikwanisi nechikonzero chekuti ndine murume plus inini kana ndakaita pfambi murume wangu munoshanda naye ende mukombwe munotomuziva pamba pangu inini pandogara namukombwe munopaziva. pane takanga tanetsana mumba medu nemudzimai wangu. Iye akauya akaita sekunge ada kumedheta, ada kubatsiridza panyaya yacho, asi pedzisiro yacho akapedza akupfimba mudzimai wangu akumutaura mashoko erudo okumuda. Nyaya papasi stuopu ziri kupisa papasi stuopu idzo nyaya papasi. Kwirira Joseph Mutiti ari kutora mudzimai wangu. Ndine zvandakabata kubva kumashure, ndichireva ndingava ne 2 kana 3 years kumashure. Mudzimai wangu achimhan'ara kuti ndine mashoko andiri kuudzwa nemurume uyu. Ndikamuti zvine basa rei kana asina kunge iwe usina kunge wamubvuma hazvina basa. Saka zvakaita nguva akandiudza kekutanga akandiudza kepiri zvamboti nyararei pakati apo. Saka ndine zvandakazoti ndakuchisuspecta, ndakabva ndazochiti ndataura nemudzimai andiudza zvakanga zvaitika. Ndo zvakabva zvandipa chokwadi chokuti zvechokwadi murume achiri kuita zvaanga achifunga kubva kumashure ende nemashoko ake nezvaaida zvakatozoita nokuti akatozobva atozoita zvandakatozoona nemaziso chaizvo. Kuti akasvika pakutengera mudzimai wangu bhurukwa remukati zvokuti handichatonzwisisi izvezvi kuti zvavakanga vaita saizvozvo zvinangwa zvavo kana kuti urongwa hwavo huri papi, nokuti kana akakwanisa kuti akazowana mudzimai wanga achida ari mudzimai wangu koneni wacho ari kundifungirei. Saka ndakaona kuti ndizvisovhe ndiri ndega ndingatora mhosva uyezve ndingatore nyaya ndikaisa mutemo mumaoko mangu. Ndosaka ndakazoya mudare rino kuti rindibatsirei. Muri kutaura paine zvimwe zvakati vanzikei zvamuri kuti mukadzi wangu aindiudza zvakazodai zvamusiri kududzira mudare. Kana tichinge tichitaura zvinhu mudare tinotaura zvose kudare. Akauya mudzimai pakutanga akanditi zvakati, akazouya kechitu mudzimai akanditi zvakati. Zvese izvozvo handina chandakaita basa nazvo, but kuti ndizoya kudare manje pakanga paitika chakati sekutaura kwamaita. Akauya mudzimai pakutanga akati chii, akauya kechitu akati chii. Nekutanga pane zvatakanga tanetsana mumba medu nemudzimai wangu. Iye akauya akaita sekunge ada kumedheta, ada kubatsiridza panyaya yacho, asi pedzisiro yacho akapedza akupfimba mudzimai wangu akumutaura mashoko erudo okumuda. Haungatambudzwe nemurume, ndinokuchengeta kudididi zvese. Mudzimai akasvika pakundiudza, ndakati kuda pamwatora advantage kuti tine kunetsana kwataita zvikapfuura. Kepiri zvakare pakaita sekuti ndaita kunetsana nemunin'ina wangu inini.
mushure mekunge pakanga pane raundi yavakanga vachitambidzana vari iye nemunin'ina wangu nevamwe vake vaaitambidzana navo. Saka munin'ina wangu akasvika panguva yekuenda kumusha nokuti tinobva kuguruve. Aenda kumusha munin'ina wangu akasiya asina kubhadhara mari iyaya. Ndofunga mashaudhiro akandiita murume kai kana kuti ndifunge kuti zveraundi zvacho zvakanga zvapindira papi pekuti asvike pakundishaudha. Nyaya yacho yakatosvika pakutoti mudzimai wangu atosvika pakumubvunza akamutukira futi nezvinyadzi. Mushure mezvo futi akazodzoka futi mazuva acho iwayo akapfimba futi mudzimai wangu akamutaura futi mashoko erudo. Ndikati asi murume uyu ane pfungwa dzipi neni? Pandaida kuti tinopedzesera ndichifunga ndepekuti munhurume achiva mukadzi wemunhu kana kuti achiva mukadzi anosvitsa mashoko kumukadzi. Pavakasvitswa mashoko pane pavakazodanana here mukadzi wenyu nemurume uyu? Pachokwadi chokuti kudanana ndopana ndichida kuti iye achitsanangura, nokuti pandakakwira dare ndakati mutiti ari kutora mudzimai wangu. Manzwa here mubvunzo wangu? Ndaunzwa, ndiri kuenda pamubvunzo ipapo. Saka ndinoda kuti anditsanangurire kuti akanga ane chinangwa chipi pakutengera mudzimai wangu bhurukwa remukati. Inzwai ka, ndiri kuti inini izvo kaizvo ndozvazonyatsokwidza imimi hasha manje kuti atosvikira pakutenga pendi yekuti onogerera mukadzi. How did you notice kuti munhu atenga pendi remukadzi wangu? Alright, pretend. Chekutanga ndakatanga kunzwa ari ma-audio calls avakanga vachiita. Vaita ma-audio calls vachitaurirana. Ndakazobvunza ndikati nhamba wakanga wadziona kupi? Zvikanzi nhamba akadi akanditumira akandipa nhamba dziri pakapepa achatsanangura semupira vakaitana. Muri kunzwa kana ndichibvunzai mimi ka chandinoda kuti ndibatsirike nacho ndechekuti ndimi muridzi wenyaya tiinayo pano. Ndati pane pavakazodanana here? Because aiwe achikuudzai kuti baba vari kuti zvakati, vari kuita zvakati, vari kuita zvakati. Handiti achikuudzai. Vakazokuudzai here kana kuti pane pamakazoona kuti vanhu vaya ndavabata vari kudanana? Vakazodanana here kana kuti nyaya dzachona dzakangopera dziri nyaya dzekuti munhu azotosvika pakutenga mapenzi kana kuti pendi 1 iye munhu ari kutsvaga kudiwa nemunhu anotenga nika imwe chete yekunopa munhu waruda kuti amude? Zvakamira sei ipapo? Ndopanoda kuti mundijekesere so that tikurumidze kuchidzokera kuna amai varipo pamberi pedu. Alright, handinotenda changamira. Nawo yekuti vari kudanana zvaizvezvi mupfungwa mangu ndichine doubt. Kudhauta kuti havasidanane? Muri kureverera here mudzimai wenyu? Kwete. Ndichine pfungwa mbiri. 1, handisi kunyatsogutsikana kuti mudzimai zvaakanga achindudza ari kureva chokwadi here kana kuti anga ari mashoko ekundivhara kuti ndisafunge zvakawanda. 2, vanhu ava vanofanira kunge vari kudanana nekuti panosvika kuzopanana manhamba vanhu vozoita makosi pozotengwa bhurukwa remukati nduwe haitengerwe munhu wausina kuonera muviri wake. Ngatimbonzwai kune murume uyu ndiye Joseph. VaJoseph, nyaya iri kutaurwa navamukombwe muri kuinzwa. Pane nyaya yekuti maipfimba mudzimai wavo kusvikira mazonotenga pendi. Tese mibvunzo tichange tiinayo yekuti ko sei ichi chakaitika ichi, koimi amai imi sei ichi chakaitika ichi, zvozotibatsira kuti zvakamira sei zvichitaurwa nevapenyu varipo. Zviri kutaurwa nemurume uyu mazvinzwa here? Pane chamunoda kutapudza here kana kuwedzera pane zvaanga achitsanangura? Ndinoda kutapudza ndichiti motaura zvenyu zvakasimba kuti tikunzwei. zvimwe zvese zvaari kutaura zvekubva kumashure achiti zvaidai iye mudzimai achitaura, asi inini mudzimai wake ndatanga kutaura naye paakandipa nhamba pane svondo rapera iro pandakatanga kutaura naye. Saka nhamba dzake ndapiwa nhamba dzinokwana kuita nacho dzakasiyana siyana.
Ndiyo ndazonzi ushandise idzi ndashandise idzi. Akakupai namba ndiani? Ndiwo wakandipa. Makanyengana nawe here mukadanana? Hatina mubvira tadanana. Asi makanyenga? Ipapo pataitaura ipo ndopeteitira kutaura nezvozvo. Ndo zvandiri kubvunza ndati asi makanyenga ka? Taingofonerana tisati tataura kuti ndinokuda kuti handikudi. Maizviziva here kuti uyo mukadzi wamukombwe? Ndaizviziva. Fine. Imamai mukombwemi makanyengwa here navaJoseph Mutichi ava mukadanana navo? Mumusoro wedano inini handina kudanana navo. VaJoseph vakauya musi wa 11 ndobika sadza ndakaitira kitchen nemurume wangu ndakasangana nawo pageti apo handiti ame mukombwe pane mari yandoda kukupai kuti mutevere mutauni. Ndo zvavakandiita. Ndakati kuti nditevere mutauni unoita sei? Zvakanzi handiti makati muri kuda magumbezi here kune mudzimai wangu anotengesa magumbezi. Ndakati hongu. Zvakanzi alright. Ndichakupai nhamba dzani dzaamai Mutiti. Ndakabva ndasangana nawo futi ndichituta mvura kutepi. Ndebva vanditambidza $5. Pa$5 ipapo panga paine nhamba. Ndo pandakazowafonera ndakati $5 ndeyechii yamandipa nenhamba dzefoni. Zvakanzi ndiri kukudai amai Mukombwe. Ndakati inini handikwanisi nechikonzero chekuti ndine murume plus inini kana ndakaita pfambi murume wangu munoshanda naye ende Mukombwe munotomuziva. Pamba pangu inini pandogara naMukombwe munopaziva. Abva zvapfuura. Mangwana acho kuseni vakabva vauya. Zvikanzi amai Mukombwe pane zvandoda kukutambidzai. Ndakasangana nawo patepi in fact. Ibva waya patepi pandaichera mvura. Zvikanzi pane zvandoda kukutambidzai. Abva ndasangana nawo futi parodi ndichidzoka futi kumvura chibva wanditambidza. Kapepa kake handinozoti kanei. Saka temuza ndikapedza kuchera mvura. Ndebva ndatora kapepa kake chibva ndakabudisa pai muhomwe. Pandikabudisa muhomwe ndakaona ipendi. Ndati ko baba ava vanditengera pendi sei? Ndikamborara nawe. Ndikambovabvuma here. Sei vanditengera pendi? Zvakandinetsa. Ndebva ndatora foni chibva ndavafonera. Ndisati ndapedza izvozvo kuvafonera pendire ndakandichiri narume umwe angatima kuseni ndida kutosiya ndatogadzika poto yangu kuti dedze munin'ina wavo avo ndivatsanangurire. Ava ndopa vakauya zvikanzi ndipowo foni yavo. Ndikatora foni yangu. Vatora foni yangu chibva vazouya pandandiri zvikanzi uya kuno chibva taenda kumba. Zvikanzi munhu wawanga uchifonera naye zvependi ndiani? Ndakataura chokwadi handamukana kumbokakama ndakati ndimutitiya. Handiti mimi ndakakuudza here pakutanga kuti tsura yani Mutitiya kuti zvauri kuita nasi kuita sei hanzi uzvifarira ona ina asasvika pakusvika kunitengera ichi pendi. Zvikanzi fonana nechi kone munhu wako. Zveshuwa ndakafonana navo tiri pamubhedha ndakati kwema Mutitiya manditengera pendi ndakambodanana here nemi? Zvikanzi handiti ndiri kukuda here ndisaka ndakutengera pendi. Pendi roropfeka rinyowani. Ndauya pakicheni pako ndichikutsvaga ndoda kuona ndakushayiwa kuti tiende kusangana mutauni. Apo ava nauziva kuti pandaifonana nawo kudaro ava ndovaindifonza chifonana nemunhu wani kone munhu wako. Foni ye chibva yakata. Ava ndopo vakabata chokwadi kuti nemunhu zveshuwa nditesei handizivane naye. Ava chibva vasumuka zvikanzi nini ndauda kunomutema Mutitiya. Ndibva vaenda kune munin'ina wavo chibva anowadzoreredza zvikanzi mukoma mutemo wamutore muchisa pai mumaoko. Bva tatomboshupana zvikanzi kubika sadza siya. Ende zveshuwa ndakasiya kubika sadza. Chibva tatomboshupana ndakati mimi kana makashupana nini kana takaenda kupi Mutitiya ndakubvira ndaita sei ndarara naye. Ndomaperero yakaita nyaya iya. Ko murume uyu nhamba dzenyu akadziwana sei? Ipapo ndambopataura. Mutitiya akandipa nhamba inini dzake. Inini handisiti nini ndakamupa nhamba. Iye ndiye akandipa nhamba dzake pakapepa. Kapepa kakaita sei? Kapepa kacho kakaita sikakadibhokisi. Kana makanzwa maaudio yandikamufonera inini achindiudza kuti nhamba dzenyu ndadziona. Munogona kumanzwa arimo mufoni.
kwete kuti inini ndakavapa nhamba ayo nhamba mapiwa nhamba imainzi ndedzei ndo zvandabva kunotaura kuti vadzimaiwo inzwayamboya kana ndichikubvunzai pindurai zvandiri kubvunzai ndatini imimi makapedzesera maane nhamba dzevavo chirudzii vakanditi hanzi naamai mutiti yako ndifonereiko panhamba idzi panyaya dzenyu dzemagumbezi ndinoda kuti mutaure murume wenyu achinzwa kuti agokubatsirai zvigobatsira imi ko mudzimai wavo anotengesa magumbezi Yes. saka vakandipa nhamba vachiti ndedzamai mutiti ende iyezvo ndakatombofonera nawo amai mutiti yavo ndikataura nawo ndambonzwa muchiti pai pane nhamba pamari kana ndanzwa zvakanaka aiwa kwete pamari pakapepa pakapepa vanga vakaisa 2 nhamba ipapo oho dzemudzimai wavo pamakazonofona makazofona muchinzwa dziri kudayirwa naivo makadanana navo here kwete asi mashoko ekuti vanokudai vakataura ndobva maudza baba pakutanga ndakavaudza makavaudza kangani ka2 musati masvika nhasi apa kopa anitova ne2 years pandikavaudza izvezvi no zvapa vakazotora foni yangu ndisati inini ndadzika kumba nependi reri abva wabata ichi maaudio pendi rakatengwa rini rakatengwa mwedzi uno musi wa11 mwedzi uno musi wa11 ndopakatengwa pendi okay pandaida kuti tibatsirike ndepekuti pendi ratengwa ndoramakapiwa muchinzi chii vakanditi iyi zvinhu zvenyu izvi ndo matauriro avakaita ndobva matora zvinhu zvenyu abva watonditambidza chibva ndatozisa pai muhomwe chibva ndatanga kuita basa rangu ndichikwenderenya nechi nebasa rangu ndakazodedza munin'ina wangu uyu akagarapo ndakati ha uyauona mainiki amutitiya zvinhu zvo handiti pane zvinhu zviki zvandida kuita sei zvandida kutambidza imi kufunga kwenyu musati maziva kuti zviizvi maiti chii chavari kukutambidzai zvinhu zvenyu inini pane zvandikangofungirawo nenyaya yekuti ndoda kukubatsirai amai handiti pamakaona zvinhu zvichida kunoita kuona kuti hamusi kugutsikana kuti ko baba vazvii zvavakuita maitaurira murume wenyu handi maimutaurira makunzi zvunhu imi zvunhu pandoda kuti mubate kuti mugadzirise panhu ipapo mangwana pasazokunetsai handiti pari kushandiswa zita rekunzi zvunhu izvi imi muri kutotambira zvinhu zve zvamusingazive kuti zvii zvatakambotaurirana kuti zvandofanira kunge tichipihwa navo handiti mapaona matonotora imi matoisa muhomwe chinhu chamuri kupuhwa nemunhu pari kunotaura murume wenyu kuti handizoziva kuti vaidanana here kana kuti kudini dini patinozonosiya paine question mark ndiipapo pekuti muri kutonopuhwa chinhu nemunhu wamusiri kutodanana naye asi pachishanda vara rekunzi zvunhu imi muchitora zvinhu muchiisa pai muhomwe zvamusiri kunotanga manochiona kuti zvinhu zvachona zvinombori zvii zvandingadzi zvinhu kana kuresista kuti zvinhu zvipi zvamunotaura nezvazvo zvamuda kundipa handidi handiti mapawana handidi nokuti murume ari kukunyengai wamaziva kuti amungape munhu mukanaka kwenguva yekuti arambe achitamba nemi munyaya dzekunyengana nemi imi musingamude munhu wachona muchiziva kuti mune murume wenyu moita nguva yekutofonerana muchitaurirana zvamunotaurirana muchinopanana zvinhu zvamuri kunopanana mozonoona kuti ipendi but pandiri kunotambidzwa chunhuka nesense of feeling makabata chinhu sotoona kuti ichi chinhu chinombori chiko kana kuti muri kundipa chinhu chada chii handiti monziendai imokotora moisa mhomwe uyo wotobva wotoenda musaite zvinhu zvakadaro zvine ngozi handiti chandinoda kubatsira murume wenyu of course zvinhu ndikaudzwa chinhu nemukadzi wangu ndiri kuudzwa nemunhu ari kutoita chinhu chacho kwete wokuti nditi ndaudzwa namainingi ndombochichengeta pashiri kutotaurirwa ipapo nemunhu ndotomutsiudza kuti iwe shamari mudzimai wangu auya achidaidai handiri kumabasa kwamuri kune vakuruwo vamwe varipo
pamunorarama muri. Handiti vangadai vari kuti nhasi ichokwadi Mupunge akambouya akataura nyaya dzakadai. Handiti ka vanoita basa rei avo pabasa penyu pamunoshanda? Ndigadi pabasa. Ndigadi. Imi munoitei? Supervisor paplant ipo. Marengi enyu akanaka wani. Gadhi hambofa akakura kudarika imimi. Handiti imimi yaisupervisor pakampani. Gadhi anotosuperviswa futi nemi kuti arushanda here gadhi. Handiti ndizvo? Ndizvatoziva. Supervisor hambofa akaenda pasi pagadhi. Nyange akanzi anoshanda kuprivate company yauya pabasa. Hambofa akakura kudarika imimi sasupervisor. Muna ani wamakamboudza nyaya iyoyi? Mama wangu wekubasa ndakavaudza, kana mukuru wekubasa kwavo chaenda kamuudza magadhi acho. Handiti but pandoda kuti ndinoramba ndichidzoka ndepekuti kuti munhu arambe achidzoka pamunhu wechikadzi, mukadzi wemunhu, pane weakness inenge iripo yekufunga kuti apa ndogona kudiwa. Handiti mapawa because handitambire, munozinzwa mukombo, handitambire chinhu chiri kutaura chisina zita rikanzi dragon iri ndoziva kuti idragon iri. Handiti ndikaritambidzwa ndotoritambira kana chida kuritambira, but pane chinhu chakaputiridzwa. Handiti ndonzi chinhu indotambira ndoisa muhomwe. Zvinopa kuti munhu arambe achitambira padhuze newe, nyange uchifunga kuti handidi munhu. Handiti but ane kaelementi kanonouya musoro make kekuti apa ndikaramba ndakasimbirira zvinhu zvangu zvinogona kudii kubuda zvakanaka. Handiti mapawa munhu akangodzi gwa haasvike pamunhu. Saka tinoita kuti zvinhu zvakadaro mangwana zvizenge zvichipera. Handiti then mhosva ine murume uyu haasi kuramba yekutonyenga kuti ndokudai. Handiti kumukadzi wemunhu waunoziva. Handiti ikoko kunyenga ikoko imhosva. Handiti ka imhosva iri pachena yekuti havasi kuramba vari kuti ndakanyenga zveshuwa. Chii chinokonzera kuti mukadzi wemunhu anyengwe? Ibehavior. Handitaure ndichikuvanzirai, muri murume seni. Handiti ka munhu kana akabehava zvekuti anoda kutsvetsva mukadzi wemunhu, anoda kungoitwa chinhu chimwe chete chekuti haadzoke futi pamukadzi wemunhu. Ukaudzwa kunzi ndinonoudza murume wangu, mukaramba muchiita zvamuri kudii, zvamuri kuita, kana kuri kuseka kwacho chako kuti kana tanga tichimhoresana tatosiya because ndakuziva pfungwa yauinayo pandiri, unondirambisa nemurume. Handiwapoa, unondirambisa nemurume wangu. Saka ivo vamutiya ava nenyaya yekuti mudzimai wenyu, taura chokwadi, nekutsanangura kwaari kuita, dai akanga akanyengwa akadanana navo mukomboni kana kuti pabasa pamunorarama muri mese everyday, mungadai makazvibata kuti vakadanana. Hamaizviziva zvemapenzi izvo. Handiti mapawa, hamaizviziva. Saka isusu mhosva chete yatiri kuwana ndeyekuti kana vaizodanana zvichida, mapupura kuti vadzimai vakauya vakakuudzai, vanotaura, vakadzi vanenge vasati vanyengwa, anouya otaura kuti ndozviri kuita babani. Handiti but zvine ngozi. Pauri kunozvitaura zvobva zvatemesa munhu. Asi anofanirwa kutaura munhu, ambotsura munhu kuti onaka iwe
iwe akuzviziva kuti ndiri mukadzi womunhu. Ko sei uchida kuti udanane neni ini ndine mukadzi wangu, ndine murume wangu? Mukaramba muchiita zvamuri kuita izvi, ndinokutaurirai kumurume, handiti mapawa. Saka vamutitiya mhosva yekunyenga mukadzi womunhu, muchiziva kuti mukadzi womunhu, tinokuripisai mombe yekuita kwakadaro. Muchapedzesera mazotemwa nevanhu, handiti mapawa, munotemwa nemunhu, munourayiwa nazvo zvinhu zvakadii zvakadaro. Munhu ukadanana nemukadzi womunhu, ukararana nemukadzi womunhu, unoripiswa mombe 5. Ndio nyaya yatatanga nayo muno yekutora mukadzi womunhu. Mukadzi womunhu atogwe, mukadzi womunhu anyengwe. Saka iyoyo nyaya chete yekuti munoziva kuti handimai mukombwe, mosvika moti ndokuda kwavari, munoripiswa mombe kwamambo nehwai mudare ramambo. Hamufanirwi kuita zvinhu zvakadaro. Kana muchishanda pabasa rimwe chete, no matter vanoshandira uko, no matter vanoshandira kupi, you are brothers and sisters. Ndozvamunofanira kubatirira pazviri. Amero kuti muri kundinzwa here? Ndikuzwa mambo wangu. Ehe. Pamunoti mawana muhwai yamambo 7 days kubva nhasi, mombe yekuripa umwe wenyu kuti sorry shamwari nezvakadii nezvakaitika, inouya rini? Ndozvikuudza nasekretary wangu, motiudzai mimi kuti no, ndinoiwana zvadai, isusu tokuudzai kana zvamanenge mataura zvisina kupanzana nesu, isu tobva takuudza kuti aiwa mombe iyoyo ngaiuye musora. Semaonera angu mombe imari $300 neunza musi wa 25 yomwedzi watiri kurega 25 August. Vamukomo umwe wenyu dare ramuwana ane mhosva yekuti anotokuzivai, handiti? But anoti kumudzimai wenyu anokudai kudzikisira umwe munhu wakanyanya. But chisoro changu mukati menyaya ndinogona kupa mutombo wakakura wadarika izvo, but chandisinganoda manje ndechekuti mai vaifanira kuve chiri chaichaio novava chaiko chaiko, handiti mapawa? Havaifanira kunonako kunotambira chinhu chavasina kuzwa kuti chii chiri mukati, handiti ndizvo? Maybe vaida kuti ive proof, handiti? Saka munofanira kuripwa mombe nekuita kwakadii kwakadaro. Shiri nemuririro wayo haiuregedzi. Vamutitiya kutaura chinonzi chokwadi, yandanai neumwe wenyu nekuripa mombe yandataura. Kana varipa mombe iyoyo, ivai neushamwari hwokudanana, kuziva kuti kana vanhu mukashanda under one company, muri vana bhudhi nevaning'ina. Nyaya papa sitopu.